Hi guys. Timu. Nasitosora pa live tisa. Ndoda kuzodzoka futhi neimwe live nasi Friday night live. Timu Rustenburg nasi ndenge chida kupa matiketi yenye kwa Turkey Vibes. Timu Rustenburg. Team Kempton Park. No, Kempton Park Rustenburg somewhere there. Guys, masquera say. Hata timbotandira zvedu tichitaura. Munoziva mina ndikudzei pa Facebook apa guys. It's not about glory. Mupabati kuti hanzi chakati chazoitwa naningi ingade ichaitwa naningi because ndakatanga nepakati. Hey guys, it's not about glory unless you are chasing clout. If you are chasing clout, to you it's about glory. And it's about glory if you are chasing clout. But if you are not chasing clout, it's about just doing sometimes what is right, despite kuti zvainda kunani kana zvainda kunani kana zvainda kunani. Hanzi wine shamwari tori newine anditorina datombono dhumepi mutauni mbotomuguma kuti ambonitengerawo chiamarula maybe timbomwa zvangu chiamarula nasi manheru takatantara antimaona. Timbotara nenyaya yeshamwari dzasikana. Nyaya yeshamwari itopiki yatakambotaura pano padiaries kudhara, tikataura nezvayo, tikaonesana, tikaramba tichingotaura nezvayo. Shamwari hadzina kuipa. Kune vane shamwari dzavo, it's not bad to have a friend, but I'm repeating again. Sure Patricia manje nasi takachiona tese. But now ndikudzokera pa point yangu ndinogara ndichikudzai makore nemakore. Know what to share. And simeli maita sei kumeso. Kwaita sei? Kutsonga kuna zvakwaita uko. Haisi engu yefoni here. I think engu yefoni kumesonga pana kana zvakwaita. Maybe engu yefoni ani ndakataza phone yakataza kuzuwa uko. Saka inogona kuve engu yefoni. I think engu yefoni. Adaurova nasi Friday. Inenge iri engu yefoni. And thank you for bringing a peace. Indafunga kuti peace yaitika. But ndikutoshamsika ndatozoshamsika ndakunza uri play wa audio. Nditobvunza ma audio yakwaende zvarini, kwai zvaitika wakunoedza. I'm not aware of that. And this really about that. Ndatoshamsika kuti hanzi ifilter. Pamwe inogona kuita filter futi. Inogona ta filter, inogona ta ziva. I don't know, inogona ta filter uri right papa. Ndatoshamsika ma audio kuplay. I'm like, saka PC here, sure I know what's going on. Like guys, I'm also confused. Truly speaking, I'm also confused. But whether yanga iri PC kana whether panyebero na kudini, I've done my part. Hanzi kune masamba musi. Ifilter patience langa. Ifilter iyo. Ifilter guys. Mafilter mnomaza mira ndikuisa ndikuzadziso na papa. Mira ndikuisira imwe mondwesa na papa wafirite. Kune majanga ifirita guys, it's a filter. Mira ndibuzwa kuti ndoshira ni papa filter. Ndipere nofilter. Filter ndoshira ni papa mira ndimire pa robot. Ifirita. Gancha gebe kuchinja filter pacho. Kana filter yiri papa. Mira ndikotsvaka. Ndibapi panobaya wantu papa. Hanimaona. So, nyaze shamwari guys, it's not wrong to have friends, but antichika, please know when to stop sharing with these friends. Andi murukunzwa, know when to stop when sharing things with your friends. Don't overshare things. Yes, Louisa wangu chera, should you say? I'm so hate you, unfortunately. Andi murukunzwa guys, don't overshare things with your so-called friends, because you cry. Kana muchinda kuchihure. There I am saying it today. And chika kana muchinda kuchihure, enda wega kuchihure kwako. Kuchihure akudye friend. And it's not fita. And she azinda papi pane fita. Mina ndigotsvaka nina salad eki togozoziva ku hada. Sha iwo zvemafita nongozviziva utongobaya isu. Ndibuzwa ndipapi vana bayo kuchagumira ndimbototsvakana marobot asi kushanda ndingabondegwe ndingoteverana naye kana ndasvika pano pekuti ndogona kumira kuti ndibise filter chitobisa. As for now hansi kutombozati
And be careful, there's a big truck. Thank you, Zim Klebeck. Thank you. Thank you. That's not a good bus. Thank you. The guy in the Gochaka and Kikiri. The guy in the Gochaka, Pecumira, which in the Chaka filter, and Madai Kuchemana. And it's more. I'm ready to continue to go because when I got skinny out, you already feel it. Plus, it's Chago Sugaire. This is Sugaire, guys. So, chamber Chaka views with that. Matichaka, Chagaire. Kanashungu. Asin Rikuchi. And Murkunzo. And I could you work on a mafunga of it chihure chenyu. Chihure choose the friends. And Murkunzo. You don't share chihure the friend kuti wona cha. Nizirunda kaenda ndikanodarana ningi pakati ndine munhu wangu. Ndikazodai dai naye ndikazodai dai. Mai ndabva ngwana cha ndimire. Ndabva ngwana cha kwaza mira zvakanaka. Serene fiti yangu guys. Muri accident. And mona munza accident ninya ifiti. And mona. Don't overshare things with your friends. Because my friends are not going to die, guys. Munonyura, Zimba zinosheka kudai. Ninya emakuwa, ninya friend. Because wana kana iwo chigona kuremegwa uchigona uchiremegwa neguwa rako wega. Riko wakavatwa. Kana kuti warudana naye uzoti maybe you are a married man or a married woman. Saka wonoshare kune umwe munhu. Kuti shamwari waremegwa iwewe pache zvako. Watadza kuchengeta secret yako wega. Wakwenda kunoudza umwe munhu kuti ndazovatana ningi. Do you think achakuchengetera secret yako? She will never keep your secret. And mugare makaziva kuti ushamwari wemazivano mukangokorana munotobvondorana. Mugare makazviziva. Ushamwari wemazivano mukatokorana munotobvondorana. Ndo azvina basa kuti mukangokorana munobvondorana. Mugare makazviziva. Kana uchienda kumagame ako baya uri one. It's a game rako uri one. Kana uri gindagori kana kuti banditi unofana zvo uri one. Unopinda muguwa uri one. Zvako zvokuti anzi ndakazobvisa nhumbu rika ndinodza bhururu. It's such one day chasvika social media. Handi muri kuona. Please share izvini nema friends enyu but zivai pekugumira. Don't overshare things. Kune dzimwe secrets dzekuti dzinoda iwe muridzi wako zvokuti even munhu wanogara naye muri umwe haumuudze. Haumuudze. Kuti shamwari ndakambodai ndikadai. Vazhinji venyu makaita masecrets makakomba muri vasikana. Varume kakurorai right now they don't even know. Kuti makamboita masecrets akadaro. They don't know. Antimona. Funny secret yako. Funny secret yako. Izvokuda kushare izvo mchitirana chinakira chokudzana zvinhu zvisipo mchidini guys ga munonyura guys. Yeah, shika mbutsvaka pafilter paenda mira pana. Mona. Kana ndipa pambe. Munonyura. Pasa paenda. Pasa. Filter chokuda mpa. Shomari pefilter nchapa oni achingosiya zvakadaro. Ina anchazi. Auchazi. Shamwari mukati moupenyu hwedu guys ka dzakanaka dzakaipa. Dzakana atidi kukonanisana nevane friendship wavo. Ushamwari kana muri ma friends. Zivai pekugumira. Anditika zivai zvokutaura chokwadi ungada kuudza shamwari yako. Ungada kuudza shamwari yako kuti hanzi mashandirirwa ndakaitwa nezuro ndakashanduka zvisingatomboiti. Anoona mazano ndine chikomba chandakabata chine mari isingaiti cha ndikuiti kwa zvese ndakatengerwa mota ndakatenga chi iye achidiwo chikomba chinomutengera mota pamwe chake chinongomutengera ma cream donuts achitengi mota chongotenga ma cream donuts chete. Saka munofunga kuti mimi hazodiwo kuenda unoti ndinda kuendawo pamota ipapo. Unongoda ma cream donuts kusvika kupi? Unenge achida pekuti amboendawo pamota. Shamwari uri kuona mazano nezuro ndakashanduka zvakadai. Iye ane kamurume kane chidora. Handimaona kasingagoni kushandira mukadzi. Tokupirawo kupinda ka my brother. Sorry. Uvurire ndipindi. Handimaona ane kamurume kane kadora. Handimaona ukunomudza tini nebaba wekwangu si anakonda vakandishandurudza vakadai vakahondishandurudza vakadai so si anakonda rakakura kudai. Iye mumba umarufa nenzara. Do you think kuti haazodi kuenda kunohwawo kuti si anakonda riri kumba kwako rakamira sei? I'm just saying the truth guys. Guys ndikunyeba here guys. Am I lying guys? Baba ane katuamba la. Uri kumutaurira zve anakonda iri kumba kwako. Nzara yakatoruma. Ari kuda kunzwa kuti anakonda iri kumba kwako nzara yakatoruma. Anodi. Next target it's you murume wako koko ndoko anoya kuzonzwa anakonda ari koko. Because kumba kune katuamba la. Anti muri kuona. Saka vasikana shamwari dzakanaka dzakaipa. Ngatitambe katasangana kumabhawa. Handi muri kunzwa. Ngatitambe katasangana kumapati. Izvo zvimangwana tukuenda kupati so Cosmos City tukokai kupati mangwana tine zipati redu rum Cosmos City mumangwana. Handimona kuya necha chiko chiko chanoti chigwa nemunhu ari mberi kwangu naimi.
muti ashuri uyu ndo imwe mhepo voenda kungoti chigwe masikati akadai. Hey my brother, hey kutata my brother mara why mara why my brother ki one way can't I one way ari kuda kuzvitsikidzira mu one way mukuti tinde takadaro. Unoona godo riri mu vanhu ndidati muzive guys, kune chinhu chinonzi godo chiri kurarama matiri isusu vanhu. Handimona chine chinhu chinonzi godo chiri kurarama matiri vanhu tiri ma friends kudaro. Chero ini ndinouya nentinjini yakanaka ndotokudza kuti shamwari wona dress rangu randakatenga iri handika haakutaridzi kuti andakusvarira because godo riri mukati. Godo haurioni riri mukati. Handimazviona ndichora kuti hachokwadi hashuwa ndazviona handanzwa asi mukati umu munhu ari kutsva negodo kuti uya anongoita kugara chingotengerwa madress akanaka sei ini mabekonga utombosi ndopfeka saizani zviriko futi. Handimaona zviriko futi tinosida kusimudzirana warekisa chibukaitita matisa 2010 aribone bidi yangu tlaya aribone kuti ngomadu masi aribone imbanza plate ba tama wetsa anditi maona godo riri muvanhu zvikuru sei kamuchida kuziva chinhu chinonzi godo riri mafriends. Godo riri mafriends andigoni kuita godo naQueen Claire andimuzivi. Queen Claire ndinongomona mucomment section mukuti munhu mwana wangu pano padiaries zvekumba kwake kana zvokuti anozodla chii kana zvanorama sei I don't know anything about her. Handiona handigoni kuita godo nemunhu andisingazivi. Pese panetika magodo, pese panetika matoksi, pese panetika madoma samai hasi kutsikwa. Panetika mafight ese, panetika mafight anozivana. Igodo. Handimona godo riri matiri handigoni kuitira godo munhu andisingazivi. Kaitsi kuri koleva kautsena mara ketse yanga vakareka tamati na kyatswa ndikupopotogara vanhu vemota da kupinda mungandibvire mirira ipapo nimbotaka ndambodarika hello sweetheart, sorry sweetheart, sorry mwa kondikuvhadzisa kandiri wrong ndamira paposi paanopinda napo pamukova wake zvomai vaya vaindi epindoda kutenga madomatisi vaindipiko mai vaya zvamai vaya apana domasi rakanaka sei. Handimaona kuti ndazvitira chiro changu ndiri 1 handimazvionera baba wachangomhurisa naipo papa ndiri 1 hakuna kana chamwana ndaudza wena kiemetse me omwe komura kokwa kiemetse mama omwe komura kokwa obai orekisa nditamati tlaya tlakwani handimazvioni kiemetse me ori Horrible. Aina akiri luna linali butsotsi nyana ape re nali kudi tsensa diloze kisa plastic ki shebeleni wabona ai chinchi ka yitsi luna ka yitsi kulima tsotsi luna ya chinchi horrible. Uthi sira kafa pana baba uda kuchipekera achisa akafa mukatu sharu zato guys ya kibata plate emwe hapi sa Saba selagi. Kiba tati plate emwe hapi. Anu kuzigezira madomasi zvinenge zvakafayo vanhu iri kiketse inspection pili chomu ribone kuri tamatisha isa change 10 rand. Anukuzira madomasi akafa vanhu siva ukasacheka madomasi thank you shosho waita akwa pani pambasira
Sika bro. Rengi kubiwa. Kuti kwa ngikiri. Yeah, and murikuona. Saka guys, what am I saying? I'm saying kuti godo rinoitwa pa vanhu vanozivana pa friends. Andimaona ndo panosimuka godo. Ndo panobuda nyaya dzakawanda. Ende muzive kuti any the slightest of mistake andimaona nyaya dzenyu dzinobuda munotengesana. Plus nyaya yema friends yakamira so. Kana inini ndine best friend, not ndine best friend yangu. Andi nenjiti ndine best friend yangu. Best friend yangu andiri kuti ne best friend yangu and I best friend yangu anogona kunge ane best friend yake. Animaona unogona anogona ngaine best friend yake uya anenge anayo antimazvona. Saka iwe unongoshinda best friend yangu uri kumudza nyaya dzako. Animaona iye anenge aine best friend yake. Saka meaning to say kuti secrets dzako dzaunongoshiya newa kuti shamwari yako hadzigari pasi. Toda kumirira dhumepi papa pasamwe papi kuti papa pasina kana neparking naijesi kuzara mutaundi kudai shuwa vanhu kundo packet. Apa side rembavha sei kuno yokumbavha dzacho kuno zvokutodaro. Animaona mbavha inenge ichidaro ichitotorawo secret yako ichinoudzawo uyu yotora secret yako yonoudzawo uyu nokuti hamusi mashamwari. There is nothing called a friend. And ndazongutaura kuti kana muine mafriends because ndimiraka asi pane sigomba ndazongodaro because akati pane vamwe vana vangu madhayari dzakambotaura pana pakati hanzi akataura kuti hanzizvo vakataura kuti hanzizvo kune nikikiri chinhu chinonzi friend sisi tinawo mafriends akanaka akazodii hanzi masocialize hadzidze vedu veke chinoitika pamasocialize lega ndikuudza tinonyeperana kune vanoda kubenefita masocialize aya kune vanoda kubenefita kune vamwe cheri uri munin'ina wangu hausi shamwari yangu pane vanoda kubenefita pane vamwe pamasocialize ndida kutaura chokwadi ndakazvimiririra andimaona pane vanoda kubenefita muri kuona and this is now a lesson to us hanzi close muratsendik vanga ndite pana zvavanoita muno mutauni panorira futi izvozvo masikati anayo inorira masikati chaicho vanayo iripo inorira anti muri kuona. Saka ndo nyaya inoitika pavanhu andimazviona friendship ndezvekushaya uya utambe pasocial media andika uya uche take team nevanhu pasocial media zvoperera pasocial media. Masocialites pane vanoda kubenefita nevamwe andimaona pane vanoda kubenefita nevamwe kumasocialites uyu panzisimeli matera content yedu sure. Viola I so wish Viola, I know you are a mother and a woman. I so wish they won't go to conference call once okay. Anyway, you were not going to like it as a content. They won't go to say wanga so idiri content wena. Wanga singa so idiri content. Michemero yanga kutana na mai vakuru. Wakambochemerwa nana mai. Wakambochemerwa nana mai vakuru. Nana mai vakuru vachikuchemera zvokuti unosvika pakuzorodzwa wogaya kuti mazera edu aya anditika mazera edu aya ndiye ningirikiri ndiye high blood ndiye chichichi kana usinga gym saka chichi chinoitika ewa nachisati futi iripo here pazasapa iriti airipo gaiva uye mdusi muone zvoitika papa mirai vauye kutora foni muone kuti munhu anomhanya sei papa anditi maona. Saka guys truly speaking atidi kunyeperana guys. Kana zvaigona baya tenga data rako baya godo rakanyanya edmo munhu anda kuvesa ningi munhu anda kuva unotoshamsikawo andika kuna vamwe vanhu vasangana nebasa resa ntokutuka andimaona ndaimbori nemuya mwana waya ndaiwe ndaiseka naye anga she was not my friend but ndaimuda ndaingomufarira ndaingomusapota nokuti iko zvine zviufriendship kana kusekerana kwataita kwakaita fallout andimaona kwakaita fallout. Mota iyoyi anoti kwanzi vanofamba nechiskorokoro aikwira mota iyoyi skorokoro iyoyi aikwira iyo skorokoro iyi aitoikwira ndichibva panochinda papoint B apo because the idea yemotikari is to if it can take you from point 1 to point B ndo idea yemota andimaona aimboikwira achifamba mota iyoyi andimaona at some point aimbotaura kuti mai ava ndovada zvisingaiti vainditira zvakanaka nemurume vaidai nokuti pane fallout andimaona pave nefallout munhu anenge agona kutaura manje zvinhu zvakaipa pamusoro pemunhu simply because mafavors aiwana zvinhu zvaiwana hapasisina andimaona because parita fallout ka uchawani zvaunga uchiwana. Saka pamasocialites pamuchenjererai kuti pane vanoda kushandisa vamwe andimaona pane vanoda kushandisa vamwe nekuti anenge achiita advantage vamwe vasiyana isi vamwe tinongoenda kwandainda panguva iyo because
handina socialite rakambotitumira mari kana ripo ngariuye ritaure. Socialite rakamboyawo rikati ndakatumira Meli mari ngariuye ritaure. Anambopuwa mari nesocialite. Asina bopuwa mari nesocialite. Ever. Ndotoidawo kubva kune socialite. But handina kumboipiwa. Ndingatopiwa hangu netimu rangu repadiaries apa. Kwete socialite. Asi kuma socialite kune vamwe vanobenefita kune vamwe masocialites. Muri panzwisisa kune vamwe masocialites vanobenefita kune vamwe masocialites. Ekuti vanotodya nevamwe masocialites kupiwa like not kupiwa kuti kutengwa kumubatsira nekumupa nekumuda nekuzoti uyu hana atidi kuti asekwe nevamwe saka tinoda kuvharidzira urema hwake. Anti muri kunzwisisa ndinoda kuvhara urema hwomwe wangu kuti vanhu vasamuseke saka womuitirawo zvakanaka. Asi kana paane fallout anenge akudzoka manje achitaura kuti chi akukudhisa. Anoona after a fallout kana vanhu vakonana ndoda kuti mukuzive chinhu one guys makangwara inini panotukana vanhu panoita fallout panobuda nhema dzekuwachisana panobuda chokwadi i50-50 panobuda nhema pobuda chokwadi vanhu vanenge vachiwachisana panenge paita mafallout aya mugare makazviziva guys. Anti muri kunzwa ini sikorokoro yangu yaitira munhu ubva from 81 plus chinozosesa chinonakidza ndechekutika munhu achikudza kuti vanofamba nesikorokoro ka ichoice yangu inini kufamba nesikorokoro. It's a choice. Exactly my earth. Ichoice yangu inini kufamba nesikorokoro because kumba kwangu ndinogona kufamba neyandoda dziriko. Haachatauri dzaanoziva dzimwe dziriko akumhanya nokuti ndafamba zvangu nechibenzi changu ichi chakare chamaziso aya akadai because ndochida chiri light in fuel. Hachidi dhiri fuel. Very light in fuel. And a very, spot on. Ndikangoti ndoda kubva pano chienda kuJoburg kanondisvitsa kemaziso aka ndosvika. This is the strongest Benz guy. Pane mabenzi sakagadzigwa ndochi strongest ichi. Because izvo ndikatoti Zimbabwe chaicha ngangoti fuel yangu, oil yangu, mvura yangu ndonorova Beit Bridge ndosvika ndisina kana mbomira. Anditi maona. Saka chokwadi chiripo guys ndechekudai so antika kuma socialites kune godo rakawandisa. Anditi maona kwaita godo rakanda kune competition yakawanda but we cannot be in a competition guys because atifanani. Titori kunyika dzakasiyana, titori vanhu vakasiyana, zvatinoita zvakasiyana. Anditi maona saka kufa kaita friendship. Hazvifi zvakaita kuti kuve friendship kuma socialites. But sai ipapo. Exactly cha very economical. Hazvifi zvakaita tifanane because umwe ini ndiri kuAfrica I rely nerand ndinenge ndine rand rekuti ndinokwanisa kungorarama kuti ndirarame zvakanaka ndodai andikwanisi kuzvikompita nemunhu anenge ane pound kana kuti ari kubata dola rekuAmerica ini ndine karandi ngekuti kakatora sigwa uko nedola kudhara zvakasiyana but I am comfortable.